Kunamata rudo, kunamata tsitsi, kunamata itsika, kunamata moyo, ipfungwa, iropa. Zvii zviri kuvavira muropa rako? Zvii zviri mupfungwa dzako? Zvii zviri muchidokwa dokwa chemoyo? Ichocho ndizvo ndiko kunamata. Ndiri kuti kudii? Ndiri kuti mupostori yera, mangwanani yera, masikati yera, manheru yera neusiku yera. Saka mutendi pese paugere gara uchinamata. Mutendi pese paugere gara uchinamata. Umambo huri mberi hunoda kunamatwa, hunoda kunamatwa nemwoyo, pfungwa neropa zviri pamwe chete, kuti tigogara kuumambo hwaKristu, tigogara kuchigaro naiye Mwari Baba neMwanakomana nengirosi dzake. Saka ndiri kuti ngativei nemutemo, ngativei nemurawo, ngativei netsika, tsitsi nerudo. Ndizvo zvega, ndiwo ega manera anotakura mutendi kuti aende kuzororo. Saka nyika ino pasi pano tichapfuura, pasi pano idandaro, kune kwatichaenda, kune nyika yatichaenda. Nyika inoda munamato, inoda kupfugama, kwete kupopota, kwete kuti uzikamwe kuti uri mupfugami, kwete kuti waita mbiri, waprofita, waita mbiri, waparidza, waita mbiri, waita zvose zvinoratidza kuti uri waMwari. Ko kana waratidza kuti uri waMwari nemumwoyo, ndizvo here zvirimo? Kana kuti zviri kuonekwa pamuromo kuti uyu ndewaMwari, imo mumwoyo musiri kuverengwa? Saka ndiri kuti iyo mitemo, idzo tsika, tsitsi nerudo, tisazvitaure nemuromo, asi tizvitaure zvichigara mukati memwoyo. Vazhinji vanoti nzeve idzi ndidzo dzinonzwa, asi ndinoti kwete, chinonzwa mwoyo. Kana zvatambirwa nenzeve, zvachengetwa here mukati memwoyo? Zvachengetwa here mukati mefungwa? Kana wakuda kutadza, dzidziso yemutemo nemurau inofanira kurovera mumwoyo, inofanira kukupa kufunga kuti ndavada kutadza, ndavada kutadzira Mwari. Saka naizvozvo ndiri kuti iyi nzira iyi haisi mufananiso, iyi nzira iyi haisi kutsvagwa kukura kwemakereke kana kwemazita evanhu pasi, kana mazita atinopanana semakereke panyika pano. Iyi nzira iyi iri kutsvaga vanoitaura, vachaitaura, vachaiparidza nerudo nerunyararo, vachaitaura vagere muzvido. Saka naiko kuparidza, naivo vatauri, tigare muzvido, tigare muzviito zvatinotaura. Saka ndiri kuti haleluya. Tati tingopanana mashoko madiki, tirangaridzane kuti kuna Mwari ariko. Mwari uyu ndiye akafanana nesu, ndiye akafanana neni, Baba Magirazi. Mwari uyu ndiMwari akafanana newe, akafanana nambuya, ndibaba wako, ndisekuru vako, mwana mukwasha wako, ndiani wako. Kwete kuti Mwari ane mazinzeve anenge angu kana mazimunhu anenge angu, asi zvakaita Mwari. Asi chiri kuita kuti nditaure, chiri kuita kuti nhasi tinge tichionana tichitaura, ndiye Mwari, mweya wakaiswa pamunhu. Vamwe vanobva vati mukadzi here, murume here? Saka Mwari akafanana nemukadzi here? Mwari akafanana nemurume here? Akafanana Mwari akafanana nemunhu wese, uri murume kana mukadzi, kuti mhepo yakaiswa, mhepo iri paupenyu.